Amen church. Ndokwazisa nezita raJesu Kristu nchiti haleluya. Da kutenda Mwari vatitendera zvakare kuti tisangane mukati mezuva ranhasi. Chinangwa chiri chekudzidza zvimwe zvaJesu. Amen. Kuti kana tichinge tanodzokera kudzimba dzedu tosvika tonorarama zvatinenge takatadzidza. Handitika saka zvinoitika ndezvekuti vanhu pachezo vamakristu achirarama akaita samabhatiri, marichargeable batteries aya, rakangoramba richingoshanda chete risingachajo, rinongosvika panguva yekuita yekupera. Handizvi? Saka tine nguva yatinofanira kuti chimbochajwa. Kana tichinge tachajwa spiritually, todzokera mukati menyika tondoshandisa moto watinenge taita tachaja. Handizvi? Saka kana tichinge taya panapa, chinhu chatinofanira kuramba tichirangarira zvakanyanya ndechekuti kuya panapa hakusi kunoendesa kudenga. Zvatinozonoita tabva panapa ndozvinoendesa kupi nai kudenga. Handizvi? Saka nhau dzatinotaurirana panapa dzose inhau dzekungoti tiende kupi nai kudenga, inhau dzekuti dzinobatsira mumwe nemumwe tiende kupi kudenga. Saka tichakumbira nhasi ndichaita mavhesi akati anenge ane kamurwi, saka ndichaita ndichikasika chaizvo zvotiva nezvekunyoresa vachanyora, noti vachanyora mavhesi iwaya. Mune mungonyora mavhesi mukazosvika kumba mundoverenga. Zvirambidzwe kuti kana muchinge mazoverenga mozodzoka futi kwandiri muchiti pai pamakataura musi uyu hatina kupanzwisisa, zvinobvumidzwa. Pane imwe nguva po anotorumbidza vanhu vepaBheria achiti vakanga vakangwara uye vaiziva Mwari kudarika paTesaronika, nekuti vaiti kana achinge aparidza iye vaenda unogara mudzimba dzavo votanga kundotsvaga kuti zvanga zvichiparidzwa naPauro ndizvo here mumagwaro. Amen church. Saka izvo zvinobatsira manje kuti chinhu it's like kuti ninguva kuita revision. Handizvi? Zvinhu zvamboparidzwa unotanga futi kudzokera mazviri uchiverenga futi. Chinhu chinogara mumusoro kupfuura chinhu chandangotaura chikadarika izvozvi. Kana ukazonochiverenga futi vhesi ratase haribude, nyaya yaita se haibude. Saka pavaisvika vadzokera kukumba vainorevhaisa mharidzo yaPauro, pavasina kunzwisisa vaita se dzoka kwaari womubvunza kuti pamakataura muchiti hatina kuita se hatina kuzvinzwisisa. Yanga isiri mhosva uyezve imi munoita se munotenderwa. Saka nhasi tichaverenga pana mabasa aapostora pachapter 19, Acts chapter 19. Ndo pane gwara nichatanga kutora ipapo tichidzika. Chandinonyanya kunzwisisa hangu ndechekuti vanhu vazhinji tinoda kuenda kudenga. Handizvi? Kudenga munoda here? Vanhu vanoda kuenda kupi nai denga. Hazvichasi popular mazuva ano. Madhezi atakura isusu waitofungura pamwe Jesu anouya mangwana, bhozi pamhari dzaingoparidza yaingonzi Jesu akuita sei ekuuya, kunzi unofanira kutendeuka nhasi kana mangwana Jesu anoita sei anouya, nhasi kana mangwana Jesu anoita sei anouya. Kusvika tatodai tasambonyora paundonyora grade 7 Jesu anoita sei auya. Handiti? Vanhu vanga vari so peso vese vaikwanisa kukonvinza kuti Jesu anoita sei anouya. Asi chinhu chinofadza panhau yese ndechekuti kuya kwaJesu kunonzi hakuna anoziva zuva kana nguva. Saka the more yatinoneta, bhozi it's like kuti chaneta hatichakwanisa kutaura mazvi Jesu anouya, nekuti kuti nyaya yakatanga kutaurwa kubva kudhara haasati aita sei auya. Saka it's like kuti patinozoneta pachipa ndo paanoita sei paanouya. Bhozi iye kana taura mukati meshoko rakanotaura chiti anouya sembavha. Handizvi? Haasi kuzombouya vanhu vakatarisira, nekuti kana vanhu vakaziva kuti mbavha iri kuya nhasi vanogara vakaita sei vakaigarira, wewo havambobirwi. Saka yaitozama kutaura kuti achauya mavarairwa. Kune panguva vaitaurwa sero Jesu anouya aiwa aitoona kuti vanhu vakagadha. Handitika? Ene zvipai patavarairwa pataakuona kunge anonoka kana kuti achazoya kumberi panogona paripo paakuita sei paakuuya. Handizvi? Saka tichaverenga kuna mabasa chapter 19. Kana pana akaibata tiverenge papaverenge achikasikira zvishoma kusvika pavhesi 6. Tamba mabasa aapostora 19 musoro shoko ripo Pauro paEfeso 1 vhesi. Zvino Apolo achiri paKorinde, Pauro wakati agura namativi enyika okumusoro akasvika Efeso akawana vamwe vadzidzi, akati kwavari, makagamuchira mweya mutsvene pakutenda kwenyu here? Vakati kwaari, kwete, hatina kutongodzwa kuti mweya mutsvene uripo.
3 vhesi akati, ko makabhabhatidzwa norubhabhatidzo rupiko? Vakati, norubhabhatidzo rwaJohani. Zvino Pauro akati, Johani wakabhabhatidza norubhabhatidzo rokutendeuka, achiudza vanhu kuti achiudza vanhu kuti achiudza vanhu kuti vatende kuna iye unozouya shure kwake, iye Jesu. Vakati vazvinzva izvozvo, vakabhabhatidzwa muzita raShe Jesu. Zvino Pauro wakati aisa mavoko ake pamusoro pavo, Mweya Mutsvene akauya pamusoro pavo, vakataura nendimi, vakaprofita. Amen church. Saka pane imwe nguva Paul ari paministry yake anonzi anosangana nemurume anonzi Apollo, handitika paKorindi, paEfeso. Akasvika akakurukura navo akavabvunza kuti makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupiko? Amen church. Mubvunzo wakabvunzwa ndoti makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupi? Chinhu chainzwisisa ndikuti vanhu vakabhabhatidzwa. Amen church. Chainzwisisa ndikuti muchechi muno mune vanhu vari kunamata Mwari, muna vanhu vakatendeuka. Asi nyaya yake pane zvaakaonapo, akabvunza kuti makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupi? Rubhabhatidzo rupi rwamakabhabhatidzwa narwo? Makabhabhatidzwa sei? Ndiyo yange iri nyaya. Handitika makabhabhatidzwa sei nerubhabhatidzo rupi? Ndipo vanoti isu takabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwaJohani. Rubhabhatidzo Johani aiparidzira vanhu kuti vatende kuna iye chase aizouya. Saka rainzi rubhabhatidzo rwese rwekutendeuka. Muripanzwisisa? Saka vatoti takabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwaJohani. Paul anobva atanga kuvatsanangurira pamusoro perubhabhatidzo rwaKristu. Anoti apedza kuvatsanangurira pamusoro perubhabhatidzo rwaKristu, zvinonzi vakabvuma kuchibhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwaKristu, ndobva vachigamuchira chinai? Mweya Mutsvene. Muripanzwisisa? Saka riski yanga iripo parubhabhatidzo rwaJohani kwaive kubhabhatidza, handitika kwekutendeuka, asi kwanga kusingauya nepakeji yekuti unongowane mweya chinai? Mutsvene. Muripanzwisisa? Saka mubvunzo wandinawo mukati mezuva ranhasi ndo same question ingori napo, yekuti iwewe wakabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupi? Noni nyaya iyo inokosha. Amen church. Dei aisakosha anga asingabvunzi, aitongomusiya bhozi Apollo aitoparidzawo. Muripanzwisisa? Aitongomusiya achienda achiparidza aiti ibasa raMwari rautasi ari kuita, but pane chinhu chaakatoona pana Apollo akati Apollo anoparidza, but rega nditaure nemuchinda uyu, ane chimwe chinhu chaari kuleka. Tonga pakumutarisa kwake chaakaona chaileka Mweya Mutsvene. Amen church. Ndobva atanga kubvunza kuti saka chii chiri kuita kuti munhu ane wisdom yamagwaro nekuparidza kwakadai ashaye Mweya Mutsvene? Ndobva afunga akati era inogona iri pakuti akabhabhatidzwa sei. Amen church. Ndopamubvunza muchinda, ndobva abvunza akati rubhabhatidzo rwari kutaura hatinotombobvira takarunzwa izvi rwatinoziva nderupi? Uru rwaJohani, uru rwauti tarira rinyowani. Amen church. Saka mubvunzo unoaplaya muupenyu hwedu isusu, handitika nekuti wakaverenga bhaibheri pana vaEfeso chapter 4 verse 5, handitika vaEfeso chapter 4 verse 5, King James version inoti one Lord, one faith, one baptism. Amen church. One ishe umwe, kutenda kumwe, nerubhabhatidzo zvireva kuti hakuna mumwe ishe nekumwe kutenda nekumwe kubhabhatidzwa, handitika. Ishe atongori one, handitika, haana kumwe kubhabhatidzwa, handitika. Pane kubhabhatidzwa kwake, handitika, kwatinotenda kuti mamu kutenda kumwe chete kwatinotenda mamu. Muripanzwisisa chechi? Saka mubvunzo wangu pana vatakagara pana vanhu wekuti nhau ini mukoshero wayakaita pana Apollo ndo nhayo yatayanayo panapo, ndiye kuti toda kuti adrese nhau iyi. Handisandaziva kuti wakabhabhatidzwa sei, handitika. Isusu hatida basa kuti wakabhabhatidzwa sei, handiti. Ichi chatine basa nacho ndechekuti kana kubhabhatidzwa chaiko kwaitaurwa naPauro panapa kana kwaitaurwa navapostora ndikupi, handiti. Kana ichinge ndazopedza kuparidza wakagara ipapo, ndochanzwisisa kuti wakabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupiko. Ndochanzwisisa kuti uri kuda kuti ugamuchire rubhabhatidzo uru here ruri mumagwaro, handitika.
zvichida runenge rwakasiyana chi nerwawakabhabhatidzwa. Handiti kana rwakafanana nerwawakabhabhatidzwa wotongoti amen uchirumbidza chi Mwari. Muri panzwisisa ka tichienderera mberi chi nekuponeswa. Saka nhau panyaya yandoda kuadhiresa panapa inhau yekuti yakanyanya kukosha zvakanyanya zvekuti mumwe muchinda ainzi Nicodemus akanga ari mukuru wavaJudha kudare ravaFarisi yainzi Sanhedrin Committee. Handitika zvekuti akanyara kunobvunza Jesu pachena, ndobva aenda neusiku mumwe musi kunomubvunza pamusoro penhau dzekuponeswa kwomunhu, kuti munhu angaita sei kuti aponeswe. Amen church. Iri pana John chapter 1. John chapter 1 toerenga pa 1 kusvika tichidzika. Rege ndiiverenge. Kwaipo mumwe muFarisi wainzi Nikodhimo, mukuru wavaJudha. Iye wakauya kwaari usiku akati kwaari, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi kutsva haangaoni ushe hwaMwari. Nikodhimo akati kwaari, munhu angagoberekwa seiko ava mukuru? Ungapindazve mudumbu raamai vake rwechipiri akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagone kupinda muushe hwaMwari. Amen chechi. Saka panhau yekubhabhatidzwa ndada kutaura nezvayo panapa. Jesu achiitaura anoitora sekuti kuzvarwa. Handitika anotora sekuti kutoenda mudumbu raamai vako. Handitika wobuda wachinhu chitsva. Muri panzwisisa? Saka Nikodhimo anzwisisa nhau yekuti ko munhu angadzokere sei mudumbu ramai akabuda chinhu chitsva. Nikodhimo Jesu ndopaanomutsangura akati aiwa, nhau haisi yekuti pachaitika miracle chichadzokera mudumbu. Handitika miracle ichaitikira mumvura. Handiti panofanira kunge pane mvura nemweya. Amen chechi. Panofanira kunge pane mvura chi nemweya. Saka nyaya takutoinzwisisa mati takutoenda kumberi kuti panhau yekubhabhatidzwa yandiri kutaura nezvayo yekubarwa kutsva iyi, handitika iri kutaurwa kuti mukati meshoko iri kuti hakuna munhu angaone ushe hwaMwari kana asina kubarwa pacho. Amen chechi. Dati mubate emphasis yezvinhu izvi zvinoitwa kunge zvinhu zvisina basa. Handitika tingaita zvose zvatingaita tikaita sei, but zvinogona kukutadzisa kuwana ushe hwaMwari kana usina kubarwa chi patsva. Nekuti Jesu ndiye akatodaro. Nekuti Bhaibheri shoko raMwari akatitaura rinotaura kuti haatorere nhema. Handitika haanyengeri. Handiti kana ari akatotaura mashoko ekuro pane zvaaitaura kuti unofanira kuti ubarwe patsva nemvura chi nomweya. Ikaendera mberi ichitaura vhesi chachinovha yataura ichoti chinobarwa nenyama, chinobarwa nemweya chi mweya. Muri panzwisisa? Saka zvoreva kuti kana tinzwisisa nhau yekunamata, Mwari anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Muri panzwisisa? Saka nhau yacho inoramba ichikutsimbidzira kuti Jesu arikuzama kutaura nyaya yekuti this thing machi yatakuita panapa taada kuchikubvisai kunyama chikusai kuspiritual side. Spiritual side ndo rinori inherita umambo hwokudenga, nyama ndeyepanyika. Amen chechi. Saka kureva kuti panapa Nikodhimosi audzwa nhau iyi manje ndo paanochiudzwa manje kuti panoda kuti kubarwe nemvura nechinai nemweya. Saka taakuenderera mberi da kunzwa kuti zvinoitwa sei zvemvura nechinai nemweya. Verse Matthew 28 verse 19. Jesu aitaura navadzidzi vake akavatuma anoti paverse 19, endai naizvozvo mudzidzise marudzi ese, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Amen chechi. Saka kuroti Jesu achitotuma vadzidzi vake ari kuvakutuma kupamisheni, anovaudza kuti munofanira kuti kana maparidza kunyika dzose vanhu vavo munofanira kuvabhabhatidza muzita raBaba neromwanakomana nerechine neromweya mutsvene. Saka pane zvinhu zvatakunzwisisa sofa patadzidza. Handitika pari kudiwa mvura nomweya. Handitika pari kudiwa kuti vanhu vabhabhatidzwe muzita raBaba neromwanakomana nerechine neromweya mutsvene. Handiti kana mamuchiteerera zvakanaka kwatamboverenga kumusoro, handitika Paul anonzi akavabhabhatidza nezita raJesu. Amen. Tiri mumastudents ari kubata here kuti pakuti vari kupesana. Handiti da kuti uramba wakapabata vari kupesana ipapo. Handika kuti tozosvika mumberi kuti panonangana sei, nekuti Bhaibheri kana ichitaura shoko raMwari kuna Isaya rinotaura richiti shoko raMwari rinoti chirevo pamusoro pechimwe chirevo, zvimwe zvishoma apa zvimwe apa zvishoma apa. Precept upon a precept. Handitika hakuna shoko rinozomira riri roga mukati meBhaibheri robva raramba rakadaro risina rimwe vhesi rinorireverera. Handitika ndiprofita Isaya aidaro. Saka zvoreva kuti
jonzi ratinototenda iyoyo kutoti kana tichidzidza bhaibheri vhesi rega rega kana richinge raverengwa rinofanira kuzonowana rimwe vhesi rinorikochekera handitika kuti zvireve sense. Unogona kuverenga rimwe ritoshaya sense rine rimwe raro rinoita rizomeka chi sense. Saka pana patinogona kutosara tikati uyu aparidza muzita rababa rajesu but vachitumwa vakanzi muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene. Saka ndifolowe zvakanaka ipapo. Chatiri kunyanya kuda panapa ndechekuti taane mvura tava nemweya handitika tiri kutaurwa zvekuti zvezita rajesu pamwe patotaura zvezita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene handiti. Ngatienderere mberi nenyaya yedu. Pavhesi John chapter 3 verse 23. Mumwe anofanira kuvhura pana mabasa avapostori chapter 8. Tungodarika asi kutombogarisa. Alright, kana musati masvika ndoverenga 23. Alright. John chapter 3 verse 23 inoti naJohani wakanga achibhabhatidzawo paAinoni pedo neSarimi nokuti kwaiva nemvura zhinji ipapo vakauya vakabhabhatidzwa. Amen church. Saka panoda kuti mbati concept panapa ndeyekuti iri kunzi aibhabhatidza paAinoni pedyo neSarimi. Chirizini akaita kuti abhabhatidze paAinoni pedyo neSarimi inhau yekuti paiva nemvura yakawanda. Amen church. Saka zvoda kuti panapa nhau yekubhabhatidzwa iri kuda mvura, iri kuda mweya mutsvene, iri kuda zita raJesu kana rababa kana remwanakomana handitika. Asi parikuda mvura yakawanda handiti. Parikuda mvura yakawanda. Saka mvura yakawanda inomezhwa sei ndo pane nyaya. Toda kuti tikusike watobhabhatidzwa pamweya ipapa titotaura nyaya handiti. Toda kuti topinda munhau yacho. Mvura yakawanda iyi inomezhwa sei ndo pane nyaya. Because mvura inokwanisa kungowanda chero mvura iri mubhaketi yakawanda kudarika mvura iri mukapu. Handiti muri kwanzwisa. Mvura iri mudhiramu yakawanda kudarika mvura iri mumugoro. Muri kwanzwisa. Saka daunzwisisa panapo kuti nhau yacho yaimbofamba sei. Saka ndo patinoiadresa tasvika pana mabasa chapter 8, mabasa chapter 8 pavhesi ya 35. Acts chapter 8 pavhesi ya 35 inoti ipapo Filipi akashamisa muromo wake akatanga parugaro urwu akamuparidzira Jesu. Zvino vakati vachifamba munzira akati, hei mvura, chinyiko chingandidzivisa ndirege kubhabhatidzwa? Filipo akati, kana uchitenda nomwoyo wako wose zvingaitwa. Akapindura akati, ndinotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Akarayira kuti ngoro imire, akaburukira vose mumvura, iye Filipo nomuranda akabhabhatidzwa. Amen church. Saka pana kuti adakuti munzwisise pana kuti nemwe nguva Filipo ari kuparidza anoona muranda wakandasa aiuya kuno kuAfrica achibva kwaIsraeri kunonamata ari kudzoka kuAfrica. Saka anzi aiverenga bhuku raIsaya. Ari kuverenga bhuku raIsaya anga asinganzwisise zviripo. Mweya mutsvene ndobva ati kuna Filipi, enda unomududzira kuti zvinoreveki. Saka anosvika paari obva ati unonzwisisa here zvaunorava. Obva ati ndinganzwisise sei kana pasina ata sei anodudzira. Handiti. Saka uyu Filipi anobva atanga kududzira magwaro. Amen church. Saka neimwe nzira bhaibheri rinoda kududzira. Ndo zvazviri kureva. Handitika? Exactly. Saka bhaibheri ratadudzirwa kwari anobva atanga kuparidzirwa Kristu. Aparidzirwa Kristu anobva atanga kuparidzirwa nhau yekutendeuka kutenda kuna Jesu. Obva ataparidzirwa nhau yekuenda kudenga. Tonga muprocess iyoyo ndo paanoparidzirwa kuti asi pari unofanira kupfuura nemubhabhatizimu. Takafanira kutanga wabhabhatidzwa nekuti hapana anokwanisa kuenda kudenga kana asina kuti kubhabhatidzwa. Then vari kufamba kudaro chiporipocho ndobvaona pane mvura. Muranda wakanda sewewe anzwa shoko. Muri panzwisaka ndobva ati Filipi, hei mvura iyi, chinyiko chingandikonesa kuti nditase ndibhabhatidzwe? Zvakanzi naFilipi, kana uchitenda handiti kuti Jesu ndiani ndiKristu, handiti hapana chinokonesa kuti nditase kubhabhatidzwa. Pane zvinhu zvandari mubati unobva nemvura, pane mweya mutsvene, pane mvura zhinji, uyezve unofanira kunge uchitenda kuti Jesu ndiye Kristu. Amen church. Panofanira kunge pane element yekutenda Jesu kuti ndiye Kristu usati wapinda mumvura. Otherwise wakangoenda wakangondobhabhatidzwa pasina kutenda kuna Kristu kunenge kuri kunyikwa obva wanyururwa kana kuti kungopfuura nemuprocess yacho. Muri panzwisisa? Saka pana pamuranda anobva ati anotenda. Pandinoda ndipoti panonzi vose Filipi
nemuranda waifanira kubhabhatidza vose vakaburukira vakapinda mumvura. Evenjechi kunoti ari kubhabhatidza neari kubhabhatidzwa vose mupindai mvura. Ndomafambira ta process yacho. Saka mvura inofanira kunge iri mvura zhinji yekuti ari kubhabhatidza neari kubhabhatidzwa vose mupi mvura. Ndozvitaura shoko raMwari panapa. Saka Filipi atobhabhatidza munhu ndobva atese ndobva atoinja ndobva atomusiya ndobva atoenda basa rakaita rapera mweya mutsvene unobva watomubvisa ipapo. Saka mubvunzo unozovapo manje wekuti ehe tapinda mumvura, process yacho yakamira sei? Tasvika mupindai mumvura. Saka tienda kumberi zvakanyanya. Word rekuti baptism rakabva paword rechiGreek rinotiro baptizo. Baptizo zvinoreva kuti kunyika. Unoza kunyika chinhu pasi pemvura. Handitika obva achiburitsa chane rumwe ruvara kudhaya. Kwatati kudhaya kwaita marani kwedu kwaita mapostori anga akawanda kwambara ngavambodhaya magemenzo achaita bluzo. Handitika nedzimwe dhaiso dzadzite bluzo. Andi iwo kwandi kutaura ikokoko. Ehe, yoti inenge iri white. But vanozonyika mupi mudhaya iri white nobuda rine reblue. Zvakanziyo ndiyo inzi baptizo pachiGreek. Saka word rekuti baptism rinoreva kuti kudhaya. Saka kunoti kana wapinda in that process hausi kuzobuda uri zvawanga wakaita sei zvawanga wakaita. Handitika uri kubuda wachinja. Ndizvo zvinoreva kuti baptism. Saka baptism zvinotoreva kunyika immense kunyika. Handitika obva waita sei obva wanyungurura. Ndokuti baptism. Saka takazoiverenga manje nyaya iyi pana vaRoma chapter 6. Roma chapter 6 bva vhesi 3 na 4 inoti iyo ko hamuzive here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake, naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvowo nesuwo tifambe noupenyu hutsva. Amen church. Chadawo muchinzwisisa manje kuti Bible rautaura pane zvinenge zvichitoitika. Mapinda mumvura zvakanzi pane zviri kuitika panapo. Kana mapinda mumvura ari kubhabhatidza neari kubhabhatidzwa pane kufa kuri kufanira kuitika. Handitika asi kufa kwamuri kuita muri kufanira kuti muvigwe buried. Panofanira paita guva. Handitika zvichiri zebula kufa kwaita Jesu. Handiti Jesu akafa ndobva avigwa ndobva amuka. Handiti exactly. Saka zvonzi process iyoyo iri kufanira kuti iitike makamira mupindai mumvura pabaptism. Saka time yamunomira mumvura ari kubhabhatidzwa neari kubhabhatidza, ari kubhabhatidzwa ari kufanira kuti anyikwe mumvura. Saka Paul zvaari kutaura panapa ari kuti time yaunonyikwa mumvura wavigwa pamwe chete naKristu. Amen church. Unovigwa pamwe chete naKristu in the process yekubhabhatidzwa. Tinenge tichifa pamwe chete naKristu. Saka pali paunonyikwa mumvura wabatwa neari kubhabhatidza akunyika mumvura. Chinhu chatofanira kunzwisisa ndechekuti kana munhu ari muguva hakuna gumbo rinosara kunze kana musoro unosara kunze kana kuti vakazovigwa nzeve dziri kunze. Amen church. Munhu kana achivigwa anoshayikwa. Handiti anoshayikwa pamusoro zvoti munosvika munongedzera kuti iri guva adhisapiya. Handitika saka kureva kuti ari kuvigwa uyu ndiye ari kubhabhatidzwa. Handitika anofanira kunyura odhisapiya. Handitika kana adhisapiya obva achizomuka sekumuka kukaita Kristu kunoti ako apira. Muri kuvanzwisisa zvakanzi kana paanobuda ipapapo achisikwa chizva zvakanzi naPaul time yatamuviga anga achifa kuzvivi. Then paabuda abuka achisikwa chizva afa kuzvivi. Handitika munhu wekupi wekukurarama. Handiti sezvinotaura shoko raMwari warurama. Handitika waruramiswa naKristu, waruramiswa nekutenda. Muri kuvanzwisisa nekuti waita sei wafa watovigwa wamuka. Handitika saka kana ruri rufu rweru rwatinotaura kwanza rufu rwechipiri rweru haruchina simba pana akafa kare. Amen church. Haruwane simba paprocess. Handitika nekuti yatotava yoti kana inda kafa kare ndakatofa kare haukwanisi kuraya akafa kare unouraya mpenyu. Handiti saka isusu iyi nyaya inenge yakatotangirwa pawatofa wamuka pamwe chete naKristu. Chasadomunzwisisa vanhu awiti kudaio
mumwe anobvunza saka kana zvadaro chokwadi ndazvikristu ndinofanira kunyikwa ndotisapira ko ndinofanira kunyikwa kangari? Amen church. Alright, isu tine kutenda kwekuti Kristu paakafa handitika akafa ndobva avigwa handitika ndobva amuka handitika. Amen church. Haana kufa akavigwa akamuka akavigwa akamuka akavigwa akamuka. Amen church. Muri kwanza ndikutaura zvoreva kuti process iyi kana ichiitwa handitika undovigwa pamwe chete naKristu wobva waita sei obvamuka. Zvoreva kuti munhu anonyikwa mumvura kamwe chete ikako otoburitswa atova chisikwa chinai chitsva. Amen church. Saka haikubudira ipapa chete inobudira chero kuna Nikodimasi handitika pano ndinofanira kuzvarwa chi patsva handiti. Then kana munhu akuzvarwa patsva mwana kana achizvarwa muri kwanza kutora anongopinda mudumbu otaurwa 9 months handitika obva atobuda hamukwanisi kuzomuta sei mudzosera kuti mudumbu iyeye moita sei momuburitsa kana akwakutobuda kuno kwakubuda chinai mumwe. Amen church. Saka nhau yekubhabhatidzwa manje kutaura pano ndekuti panofanira kuva nemvura zhinji anobhabhatidza anofanira kunge ari mumvura nakubhabhatidzwa wacho then mvura inofanira kunge yakawanda zvokuti unonyikwa wonyurwa chi pasi pemvura woshayikwa pamusoro then wonyururwa wobuda wachisikwa chitsva. Amen church. Exactly. Saka tiri kufamba nenyaya zvakanaka manje pachine nyaya chikahenga yezita handitika boza ungonyikwe handitika pana vanhu unonyikwa muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene handiti rimwe ndobva yati unonyikwa nezita rani rajesu. Saka toda kuti adresi nhau yezita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene nezita rani rajesu handiti. Saka ndo nyaya doda kuti tigadzirise zvaizvozvizi kuti inombofamba sei handiti. Saka nhau irapa ndeyekudaiwo zita rababa remwanakomana neremweya mutsvene instruction yapiwa mumwe handitika then mumwe obva azondoti ipapo shortcut ipapo nezita rajesu. Amen church. Chandoti musakonfuse pazvinhu zvese ndechekuti chero rakatonzi zita rababa remwanakomana neremweya mutsvene rikanzi rajesu kristu nerani handitika hazvina chikuita nekunyikwa kwemunhu mumvura. Amen church. Hazvina chikuita nekunyikwa kwemunhu mumvura handitika hazvina chikuita nekufa nekumuka kwaKristu. Kufa kwemuka kwaKristu anongofoita se otomuka handiti. Saka pane nyaya nda kuti nditange ndakuudza chinhu chekutanga John chapter 17 pavhesi ya11 inoti iyo I am no longer in the world but they are in the world and I am coming to you. NdiJesu ari kunamata. Holy Father, keep them safe in your name that you have given me. Amen church. Ndoda kuti muvachengetedze muzita renyu ramakandipa. Zita rajesu handitika ndo zita rababa. Amen church. Exactly. Zita rajesu ndo zita rani rababa. Ndo panoda kuti muyani kunzwisisa zvakanyamba. Zita rajesu ndo zita rani rababa. Saka panotaurwa zvajesu ukataura zvajesu handitika nababa vatori chi included. Nekuti jesu ari kuti zita raakapiwa rekuti jesu hasi zita rake izita rani rababa. Muri kwanzwisisa. Saka tadzokera futi pamberi pacho pane imwe yandonyaya kuda futi 1 John chapter 5 verse 7 inoti iyo for there are 3 that bear record in heaven, the Father, the Word and the Holy Ghost, and these 3 are one. Amen church. The Father, the Son and the Holy Ghost, and these 3 are one. Saka kureva kuti baba mwanakomana namweya mutsvene handitika chinhu chi handiti. Saka vadzidzi manje vagamuchira mweya mutsvene papentekosti vakadzwisisa kuti zvazvinoreva nokuti Peter ndiye munhu wokutanga kutaura kuti muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene zvinoreva kuti zita rani rajesu. Amen church. Akati azadzwa nemweya papentekosti akuparidza ari mumweya ndo paanotanga kutoti chitendeukai mupabhatizwe nezita rani rajesu. Zviri kuna vamwe wakatoshamisika wakati zviri kurevei handitika. Saka handiti kuti mushamisike handiti nekuti zita rajesu handitika ndo zita rababa. Amen church. Zita rajesu ndo zita rani rababa. Ndo zvinorwa nevhesa nichi ndo zitaura bhesi. Zita rajesu ndo zita rani rababa. Ende rimwe vhesa rakazokuverengera manje riri kutaura kuti iwo baba najesu namweya mutsvene chinhu chi one. Muri kwanzwisisa. Saka vadzidzi vakasvika pakuandastenda kuti nhau haifaniri kurebeswa
zvotiramba tiri muzita raBaba nechini handitika tikati nemuzita raJesu chete topedza chi nyaya. Muri kwanzwisisa? Saka zvazvinoreva ndezvekudai omo ndezvekuti ati muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene haana kukanganisa. Muri kwanzwisisa ka? Neati nemuzita raJesu haana kuita sei? Haana kukanganisa. Vari kutaura chinhu chi one. Muri kwanzwisisa? Ini ndangoshandisa nzira yekutenderera. Handitika pane nzira ine nzira dzinoenda kumwe chete. Pane nzira dzinozikanwa kuti imwe inotipoterere but ichisvika. Handitika kuita imwe inozikanwa kuti inongorwa shortcut but ichase ichisvika. Dzose nzira dzeita seyadzo dzichisvika. Amen church. Saka musazofa makakonfused. Makazwa munhu aiti muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene anotaura zita raJesu. Amen church. Makazwa anotaura zita raJesu anotaura zita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Handiti? Saka Paul paakabhabhatidza ndosaka akabhabhatidza akati ndokubhabhatidza nezita raJesu. Aitoreva zvimwe chete peyo ndokubhabhatidza muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Muri kwanzwisisa? Saka vabhabhatidzwa anonyikwa kamwe chete muzita raJesu kana muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene obuda kunze chava chisikwa chinai chava chisikwa chinai chitsva. Muri kwanzwisisa? Ndorubhabhatidzo rwatiri kudzidza kupi mubhaibheri. Handiti? Saka pane chinhu chaizoitika manje chandikuona chaitika muna Acts muna mabasa apostori imomo chikaitika kaviri. Pavhesi atatanga kuverengayo akati apedza kuvaparidzira. Handitika? Mweya Mutsvene unopinda pake. Handikwanzwisisa? Handitanga zvemvura. Exactly. Pane mumwe muimba akaimba akati give me that old religion. Handitika? Nekuti kunamata kwakare kwangu kwakasiyana nekwamanje manje. Ende kwashoko kwakasiyana. Chanoita kwakasiyana ndikuti isu takafeila tinoda kujustifya kufeila kwedu tojaira kurarama kukundikana. Amen church. Amen. Inini ndakatoshayiwa simba rekudhirivhara madhimoni ndogona kutotaura kutoti zvekuputsa madhimoni pasi achiumburuka zveshe hazvina basa zveshe kushamisira. Muri kwanzwisisa zvekutaura? Nekuti unongosina chi usina simba racho. Muri kwanzwisisa? Ndo zvaakuitika mazuva ano. Kudhara panguva iyoyo Paul abhabhatidza vanhu muzita raJesu vabuda vanhu vaibva vaunzwa apa vobva vanzi kugamai. Paul ndobva asvika ndobva vatanga kuisa musowo maoko pamusoro pavo vachigamuchira Mweya Mutsvene. Vose vakabhabhatidzwa, Mweya Mutsvene waidzika ototanga kutaura nendimi obva atotanga kuprofita. Amen church. Hapana kunzi vamwe vavo vakataura nendimi. Hapana kunzi vamwe vavo vakaprofita. Muri kwanzwisisa? Hapana kunzi Mweya Mutsvene wakadzika kune vamwe vavo. Saka Filipo amboparidza futi paSamaria. Abhabhatidza vanhu ipapo. Ndobva vanzwa naPetro vatungamiriri vechechi kuti Filipo abhabhatidza vanhu paSamaria vakawanda. Vakatuma kuti Petro naJohani kuti vaendeko. Chavakatumwa munoita ikoko kunoisa maoko pamusoro pevanhu vabhabhatidzwa naFilipo kuti vagamuchire chine Mweya Mutsvene. Ine zvinonzi Mweya Mutsvene wakaita sei? Wakadzika vakatanga kutaura nendimi zvokuti chero Simoni n'anga aivepo akasvika pakutozviyemura achiona simba rakadaro richiitika. Izvi zvakaitika kumunhu wose akanga aita sei? Abhabhatidzwa. Amen church. Saka mutaona kuti tine imwe gospel yatinotengeserana nekuda kwekufeila yekuti inini ndakazobhabhatidza manje ndakazisa maoko Mweya Mutsvene ukasaoneka uchidzika ndobva ndati unodzika chinyararire mukutenda kwako. Amen church. Ayi kakukundikana katinako sechiti iweakness yatinayo pakurarama kwedu hachina simba. Amen church. Hachina simba. Pane simba rinofana kunamatirwa. Simba ratisi kureva kuti ari kubhabhatidza anofanira kunge ane simba racho. Handitika rinogona kunguva nemumwe anongori nesimba iroro asingabhabhatidzi. Like Filipi akabhabhatidza kwakadaro ane simba racho akaisa maoko pamusoro pevanhu vabhabhatidzwa Mweya Mutsvene wakaita sei? Wakadzika. Amen church. Saka isu tine kutenda kwekuti kana muchinge mazoenda kudzimba dzenyu maakundonamata, chinhu chatinofanira kundonamatira ndeyekuti chechi ikwari nezvinhu zvose. Amen church. Nekuti Jesu anonzi zvaakanga ari nezuro ndo zvaari nhasi nekusingaperi. Mwari uyu haashandukiwo. Muri kwanzwisisa? Kana Mwari uyu aiti akasvika madhimoni aitiza achichema she Mwari kuzoti panoza kuendesa yakwana here. Mwari yeye paanosvika kuti nazvino madhimoni aita sei? Anotiza. Muri kwanzwisisa? Kana vapostora vakare vaiti vakabhabhatidza vakaisa maoko Mweya Mutsvene waidzika, isa hatifaniri kufungidzira kuti nekuti ndakubhabhatidza muzita raBaba nereMwanakomana chitobuda zvaita Mweya Mutsvene waita sei? Wadzika. Amen church. Chinhu chikufanira kunamatirwa. Tofanira kubvuma kuti chechi haina simba.
dzimwe nguwa handitika kana taura chechi asitaura foundation of God ministry ndikutaura chechi yenguva ino chechi yegeneration inei pasi rese handitika chechi yegeneration ipi inoi haina simba rinofanira kuti rinamatirwe saka chinoita kuti vanhu vazokwanisa kunamatira simba inhawe yekuti vanenge vaziva kuti havana vanofanira kunamatira chinhu eveteti saka isusu chaita kuti pamwe tisachinamatire chinhu ichi choti hatiri so comfortable tichifunga kuti hazvina chi basa ndo the same thing pamwe chaita kuti wewe usatsvage kubhabhatidzwa nerubhabhatidzo urwu nekuti waifunga kuti pamwe hawakabhabhatidzwa naro ndiro muri panzwa ndikutaura exactly saka mubvunzo wangu zvazvino ndewekuti iwewe wakabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupiko emejeshi mamuchinizwa handataura mazvinzwa exactly saka dauti upfuure nemazviri wakabhabhatidzwa nerubhabhatidzo chi rupiko handitika isusu takatomubhabhatidzwa nemwe bhabhatidzo ruti chaipfuure pasi peflag so muritaura dikeme kwamari koopoko kuseko pasi pechi peflag so munozokaa kumba handitika handitika kwati wanziki kuita sei kupita sei kubhabhatidzwa wotoenda kumba wotosvika wotopembera kuti nhasi ndaenda sei ndabhabhatidzwa handi muri panzwiza saka wakabhabhatidzwa nerubhabhatidzo chi rupiko kune vanhu vakanga vakabhabhatidzwa nechumu ende we believe kuti stara baba wanyika umwana wanyika wobwa andichika now I have received the gospel which way kubhabhatidzwa nayo is no ikodzera yazvakare ndinobhabhatidzwa zvakare in a rightful way. Okay, ini ndinoda kuzama kutsanangurira pana manje kuti it's not a taboo kuti wakambobhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwaJohani then wazozarurirwa rubhabhatidzo rwaKristu rwauya wonobhabhatidzwa futi evenjeshi handi zvakaitika pana Apolo handiti chakunzwisisa ndoti iyi nawo yamuri kutaura ina asina kuinzwisisa nasingaizive handitika asi ini ndinokwanisa kungobhabhatidzwa futi nerubhabhatidzo rupi uru chotoenderera mberi chi nebasa ene ndikutaura munhu aitwa pabasa ramwari muri panzwisisa chotoenderera mberi chi kureva kuti pane zvaaifanira kungoti zvingoitika kuti basa rake risumudzirwe kuti atoenderera mberi chi nebasa saka ndo zvatiri kutaura pamusoro peupenyu hwenyu handitika hwekuti imimi makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupi handitika ini chandakwanisa kukuisirai parapa ndo rubhabhatidzo rwaKristu ndichishandisa chidai magwaro handitika saka iyi nhau iri kwauri handiti nekuti chakanyakunyakira nayo chinhu chekuti haingoshanda chete nekungopesuwedwa handitika inoshanda nekutenda because mamubvunzwa ati unotenda here handiti saka unogona tokona ngokupesuwedha pamwe nekuti zvazva background yako handitika wobva watonyarira izvozvo wobva wato but kusinachi kutenda tinenge tanokunyika tokunyurura unenge usina kuvigwa pamwe chete naKristu amen chechi saka pana vanyaya dautaura mukati mezvara ndeyekuti in case handitika in case mwari vatendera handitika kubva kwanzi kwakunobhabhatidzwa vanhu handitika nerubhabhatidzo urwu rwatazisa papi aripo here anoti inini saaporo handitika ndatenda hangu kuti kana ndikwanisa kuorganizwa baptism iyi ndinokwanisa kuita sei kuenda hangu ndinobhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupi urwu rubhabhatidzo rwaJesu ndikuda kuti ndife inini kuzvivi ndimuke ndava chisikwa chi amen church amen church exactly kana aripo yaanosimudza kare kwakagara vatungamiri ndo basa ravo bhaibheri ritotaura rinotaura kuti iro vanorinda mweya yenyu ndo basa ravo handiti vanorinda chi mweya yenyu iro makatosimudza ruoko ipapapo denga munototi ada kubhabhatidzwa rava basa ravatungamiri kuti asi mubhabhatidzwe makapfuma makavamisa kubhabhatidzwa imini ropa ravo riri ropa renyu riri pamusoro pani pavo amen church saka ndikuti aripo here ari kuti nini handida kubhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupi amen church tane one handika simudzira maoko sanyare machaninyara pamberi pababa ndichavanyaro pamberi vachanyara pamberi pavo ndichavanyaro pamberi pababa wangu ndozvinotaura Kristu handiti dautenda matato nechidai chato netu handitika zvoreva kuti denga rinotaura pachena richiti hakuna
kudenga kupanitendeka muchadzi 1 kudenga panoitika celebration zviri kukosheswa kwemunhu muri kuvanzisa. Saka kana munhu 1 akakosha kudaro zviro chero vanhu vaviri vanokwanisa kunogadzirwa baptism watati vakanobhabhatidzwa evechechi. Saka chizoda kana baptism ichinge yazogadzirwa handitika kune mumwe akagara handiti achida kunodecide handitika unonyoresa mazita mamwe munongoita Nicodemus way evechechi munongoone kuseri kwavakuru moti hanini unoenda sei ndakubhabhatidzwa handiti hazvida pasoti wazoyori wega nemanheru nyaya yeruponeso unoudzwa Nicodemus akasvika akamwebhedhenurwa pachena akanyaraka pamberi pachi pevanhu handiti unouya Nicodemus way wotaura navo handimwaita sei mabhabhatidzwa. Saka nyaya taakuisira kuleadership handitika ropa revana rinogona kurewa pamusoro chii pamusoro penyu. Dai Mwari wangu akumbura amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pastor Mandiro, nekudzwa wakanaka. Mwadzi muzomba verengwa shoko raMwari kungauza rwozvino. I think chinobva chimwe nomusha. Chibva chachipana pachana. Vanhu Mwari vacho vanoti munhu unobhabhatidzwa kuzvinhu zviiti.